The Speaker of the Parliament, Advocate our FN Mdenda, aiwa taona kuti wochioneswa chimoto manje. Taona kuti the whole parliament was there at the Brigade Farm. Panapa takuona kuti Advocate FN Mdenda vanopa speech zvinasi kubuda pachena kuti ndivo vakomana vakakrafta, aiwa ndivo vakomana vakamira vari tu nazinziso chabangu kuti vadestroy the legit opposition citizen coalition for change. Sana kuna mashoko anotoka panapa na alifadzema iri ndipo subscribe like or turn the bell icon anobuda achireply pana this post at the parliament of Zimbabwe amakunenge posta FN Mdenda uyo akanzi Speaker Mdenda tinosvika chete ku 2030 obudanyira achiti you call that a speaker of parliament, someone who can offend the very constitution he is meant to uphold. This is a dangerous new law, even for you, Lord. So you dragged Parliament into a farm to tell the executive you violate the constitution, to dance to its tune. Shameless, we need new leaders. Tomashoko ameachunjwa FN Mdenda chinsa aiwa makano kandiza vanitumo kuti we are going to break kana kuenda against the provisions of the constitution anozikanwa kuti aiwa they must be abided and they must be enforced by you as the Speaker of Parliament. But noda kuti these guys aiwa vakomana zvavo just after money bribes. Now they are neglecting the constitution and the will of the people. Now they are looking kuti ivo varamba vari into power, their pockets anokuramba akasara. Mashoko atirikuona kuti fadzema iri arikuitira mashoko ekuti these guys they are just blocking the opposition in all dimensions so that they remain in power. Tudze mafungiro enyu mukudi kumusoro pechitwa ichi nakume section medu dzemafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.